mumwe murume kune imwe maini. Zvineiwo murume akabatwa neruchiva ndokuchiva mumwe mukadzi mudunhu raaigara kunzvimbo yeJohannesburg. Zvedi akaravarairwa ndokukanganwa kuti kumusha akasiya mukadzi nevana. Musikana aiva ne3 years, mukomana aine 3 months. Ndokugara nemukadzi uya zvokukangana kuna kutumira chaiko kana kudzoka kumusha. Mari yese yaaishandira aikanganwa kana kutumira kumusha kune mukadzi nevana nemhuri yese. Vakakundikana nemiedzo. Munoziva munhu wemukadzi, munhu anoda kugara achichengetwa nababa kana vairipo. Amai vakafunga kutsvagawo chikomba chaizokwanisa kuvachengeta kuti vawane raramo yakanaka. Kwekanguwana ndokuvimbisana zvekuroorana. Zvedi amai vakaroorwa. Munongoziva hama dzinodikana kuti mukadzi akanga aroorwa aine vana vake. Vana ava havanyatsowana rugare rwakakwana nekuda kuti vanenge vari vana vomutorwa. Amai ava zvaivanetsa misi nenguva kuti ndoita sei kuti vana vangu vawane rugare. Zvineiwo amai vakazogaya kutamisa vana vaya nekuti vakanga vanzwa kuti panext door pachikoro pedyo nepavaigara paiva namisi aida musikana webasa pamwe nemukomana wekufudza mumbeka. Zvedi vakaenda kunotaurirana naamai vaya, vakabvawirirana ndokutora vana vaya ndokuvaendesa kuchirungu. Mumwe ndokusara kumusha mukomana. Munoziva hama dzinodikana kuti mudunhu matinogara munova mulokesheni pane vanhu vanofarira kugara vachiongorora zvinoitika kumanext door. Pakaita vamwe amai aiva mujoni mucross border, akafumowa kuseri kunoona pamba paya ndokuona kamusikana kaya kari kutsvaira panze kachiita sei. Zvikanzi naamai vaya, nhai mwanasikana, inga unoshandisa zvinorwadza wani, unongopiwa mari iko pamwedzi. Musikana uya akapindura zvikanzi ndopiwa 30 bond. Zvikanzi zvoni aude here kuti ndikutore uwane mari yakawanda. Nekuti nhamo yauri kuoneswa muno muguta
zvedu. Musikana uya akabvuma, vakawirirana kuti vaizoenda vese, asi chainetsa manje musikana uya akati ndina mari yekuti tingaenda kuSouth Africa. Zvikanzi naamai vaya hazvinetse, ndinokwiza nemari yangu kuenda kuSouth Africa. Zvedi mwedzi wakapera, vaya ndokurongana kuenda jeni. Vakafamba zvakanaka zveshuwa kusvika kunyika yeSouth Africa. Vachisvika kuSouth Africa, amai vaya vakazama kutsvaga basa, kutsvagira kamusikana kaya. Zvedi basa rakanetsa kuwana. Amai vaya vaita zvokuenda kubhawa kunotsvaga mari vachishandisa muviri wavo. Saka vasvika pakufurira musikana uya. Zvikanzi kuno kuJoni unotamba yese, chamuka inyama. Wadidi utaenda tese kubhawa uku, tinotsvaga mari. Munoziva kana uri munhu ari panhamo haurambeka. Mwanasikana akabvuma zveshuwa. Amai vaya ndokunotsvaga mari, ndokutengera musikana uyaya mbatya dzekubasa, katopu nekaminisketi kuti zvinyatsobhadhara. Vakatanga kuenda kubasa kuya zuva nezuva. Musikana aiwana mari yakawanda kudarika yaiwana kumusha. Second day, kamusikana kakafara, kaita mazimari nemazimari. Unoziva kamusikana ikako kaijamba kachisvetuka pari pamubhedha. Komboita sei? Kombomira zvikanzi imari here yainetsa kuwana kumusha. Nhasi ndiri kutambura nemapepa kudai. Kakafara kamusikana kakadai kachitamba wena. Unoziva kamusikana ikako kaifara zvekufarisisa. Kombogara pamubhedha. Unoziva musikana ikako kanopenga sitereka nditi. Kakabva kasimudza runhare kufonera kumusha. Zvikanzi mama, kunoku ndakaona basa inini ndakushanda. Chakutumirai mari mubatsirike vhiki rinotevera. Amai havana kugona nemufaro. Zvedi musikana akatumira mari. Zvikaramba zvichingodaro. Ndara dziya manje dzakasvika pakuzonetsana nemukadzi wadzaigara naye, ndokubva dzabhowekana. Ndokuti ndingada sei papa panapa ndiri hwane kudai so. Rega ndimboenda kubhawa kuti ndimbonodzima stress. Ndara achisvika paya wena, akaona kamusikana kaya karimo kachitamba. Ndara akapfeka magirazi manje aya anonzi madhimasi aya. Ndara akaona mwana achisvetuka, ndobva aswederera padhuze, ndobva akakwenya
ini handina kumboziva inini kuti vanhu vachitamba pane noizi yakadaro vanogona kutaurirana vachiwirirana. Zvedi kudhara dziedza dzakatanga manje zvikanzi kubhebhi mwana kubatana iro ndofunga ndikanyatsokuroora inini panharaunda pangu ndingada kudzingwa nasabu kuti Kofilimoni azoita sei atiwigira njuzu kunaka kunge munhu achanyungudika kudai. Munoziva hama dzinodikana kuti munhu wechikadzi akarumbidzwa nezverunako rwake anobva apera kupera kuti hwa zvikanzi nemusikana manje mungandigona here ko ndikadai ndikatama ndikadai ndikasimudza kumbo ndikadai. Zvikanzi namudhara dziyadza inini ndiri maneja kubasa kwangu ndinokuchengeta. Zvedi vaviri ava vakafurirana kuti vanogara vese sezvo kumba kwanga kwava kunetsa. Vakagara 2 months 3 months 4 5 6. Zvedi musikana akazosimudza runhare kufonera amai kumusha. Zvikanzi mama kuno kuSouth Africa ndakazowana munhu amuda kundiroora inini masvondo ari kuteera ndichateuya naye kumba kuti muzomuona. Amai havana kugona nemufaro. Zvedi vaviri ava vakapiripeya kuenda kumusha kuti anoratidza amai murume wake. Avo mubhazi vachisvika pamba musikana akashamisika kuona mama vanoti mama vake vachimhanyira murume wanoti murume wake. Zvikanzi namama vaya ingachiedza wandigonera. Waunza baba vako vanga vakandisiya kubva kudhara muchiri vana vadiki inga wandigona pindai mumba tigare titaura. Vachisvika paya musikana akashamisika pakupiwa maintroduction akuudzwa manje kuti wanoti murume wake ndibaba vake vakamuzvara manje. Ukuwo amai wavainzi Mukwasha murume wavo akanga avatiza vaine vana vadiki. Inini manje ndakazotora imbwa dzangu ndokufamba ndichienda kutsvaga mombe dzangu ndokuwana mai vaya vakamira pagedhe vachichema vaiti